Sungura inonzi Benga music kuKenya. All right. Saka anga ine mbiri stereki pakuproducer ainzi Fares Kanindo. Okay. Saka masema producer inyorwa pamarecords maproducer nemasema record label. Saka ainzi Kanindo. Saka vazhinji pavakana pakanzi Kanindo vakafunga music inonzi chi? Inotonzi Kanindo. Then Kanindo imanje anga ine marecord labels akasiyana siyana. Yes. One of the record labels yainzi Sungura. Okay. Saka kutotasa marecords akudhara iwayo emagroups Benga music and Kanindo vange pakatonyorwa pamusoro kunzi Sungura vanga rizita rerecord label Sungura zvichireva kuti tsuro pachiswahili. Saka macomrades ndo vanhu vekutanga vakatanga kunza music iyo muZimbabwe. Ona nguva dzehondo dzedzeyo. Saka vanhu pavakaona pakanyorwa Sungura vakafunga kuti music inonzi Sungura vakazoisa kuti maelements kwedu muno muZimbabwe. Masongs ekutanga evanhu vakatanga kuridza Sungura vazhinji vacho vaitotora masongs ekukenya ivo vana kasongo vaya vongoimba neshona. But mukazitaura manje kuvanhu manje. Well, it's monosophical. It is what it is. And we say it like it is.